Right, muri yeZimbabwe yekusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara utana on that notification bell. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yekumba kwaChatunga uko kwainzi kwakanzwi kwapfuti ichirira pamba ipapo South Africa wakaitika nyaya iyi. Panzwi kwapfuti ichirira pana garden boy akaonekwawo akadonha pasi apfurwa nepfuti pagedhi raChatunga akamhanyiswa kuchipatara. Zvisinei, mapurisa akapinda mumba maChatunga achitsvaga pfuti. Pane video iri kutendera mastreets esocial media achinzi ko pfuti yacho yaizowanikwa sei kana mapurisa aya aitotsvagawo mari mumba maChatunga achiba achisa muhomwe. Ekusiya mchiona video, apedza kuona video tozvorofika comment section. Boy here yanga yakutambika apa zvinokurudzirwa here kunzi imi muri kutsvaga pfuti mumba makutanga kushafa zvinhu muchisa muhomwe, zviri kuti kuba zvinhu muchisa muhomwe. Ekusiya mchiona video, apedza kuona video usaskipe this video nokuti ne update yemwana ane 11 years aiba vamwe vana. That one first update. Capoeira! Hã? Yeah, there's a lot of ganja. A lot of ganja. Look. This is nice. A lot of ganja. Yeah. Look. Put the handcuffs on. Yeah, this is already come. Come here. Hey, you are rude with us, so now we're going to show you the police. Now we're going to show you the police. Mama. Attacking in my flesh.
Yes, naisoma. Yes, naifokan sono. Naifoko men naite dune. What Tiraj? That's not Tiraj. That's not Tiraj, it's Herbs. A lot of herbs. Just see what's happening in your day. Yeah, it's doing his job, man. No, it's not doing his job. It's not doing his job. You are violent, we must ease you, we must relax you. Yes, Kanza. Yes. Okay, I'm coming Dustin is cutting it, my friend. Hey, naifokan sono. Next update iyo mwana uyo ane 11 years aiba vamwe vana vechidiki. Ekusemchona video pedza kuona video zvozvorofika comment section kusubscribe kwachaita nekulike kwachaita ndine ma news updates manyama mandandi andakakuchengeterai munokasika kumadonedza uyezve muri kuona ma videos epanapa muri kunyika dzipi. Much love. Chii izvo chakaitika? Ndingati muchidimbuni chanoenzwa ndechekuti inini ndakamuka makuseni ndatoteura ndapedza ndadzokera mba nevana vangu vangu vari mumba kuma 7 ndobva vatomuka vachitamba panze. Ndikati ava semazuva ese vanositamba panze. Ndikati inini chirega ndimborara ndomuka na8 vana vachitamba zvavo pandaivanzi vachitamba. Saka pandakazongonzwa kuti zi 8 dzatokwana ndikati achirega ndichimuka ndichibika. Mudiki wacho kuti mama achimuka muchibika chibage. Ndikati ahora tichiga ndichitese ndikubikira. Kwana tu ari kupi zvikanzi vaenda kwadhedhi kwabamukuru kumusoro. Ndikati ahora ndisaka ndakangoti apa ngoda variko vari kutamba sezvo nichinzwa noise yevana. Nguva diki ndikati chega ndotsvaka chinyemba kumunda kwani papa chimunda changu apa. Ndobva ndasvika ndikati mama mukasei mai guru wangu mamukasei. Ndikati bona tu wambosvika here kuno zvikanzi handabva ndaita sei ndavaona kwakatiwa kuma 11. Ndikati ho ndatiwa netema sandate sekudya chaiva vasati watese vauya kudya asati ndambovaona. Saka kubvawo kuma 11 ukoko ndopandakazotanga kutsvaka vana. Ndikati vana vari kupi vasati vamboya kudya ikandese nditsvaka vana. Vandatenderera kunotsvakawo kumba kwemukomana vakanzi vaenda naye vanga vanaye. Ndatenderera no vandasvikawo vana hakuna. Vandatsvakawo vana no vandavashayiwa. Ndobva ndazofona baba ndobva wazofona vafona baba wacho ndobva ndauza ndikuti vana handisikuite sei kuvaona kuma 11 ukoko zvikanzi achimbotsvaka handambotendera kuti mandate sei ndashaya kwatiwa kuma 1 handisati ndavawana baba wacho handambozorora kuma 2 ndikati ndigai nditsvake zvevana iga ndidzokere kupi kumba kwamai vacho mukomana kumba kwacho ndakaenda kuka 3 pekutanga ndakaenda ka 3 pamboisa pandanda kungoenda ndichingodzokera tisvika nzi asati auya ndikati imi muri kumbotsvaka here mwana wenyu kuti zvasati auyawo kudya kubvawo makuseni achinzi abudawo kuma 7 asati adzoka. Ndikati mai vacho ndobva wandipindura kuti haisati mbomutsvaki nekuti anosiya chero kuma 8 kati kuma 9 dzeusiku kana kuma 10. Ndikati ino manje haenda nevana vangu vaanawo vasati vamboita sevadya chikafu. Kanzi sati mbotsvaki. Ndikati ahora tega ndimbofamba mutsvaki. Ndatofamba kudya kuchikoro kwavo kwana 2 kwavanodzidza nekudhemu mugodhi yese yakashama. Ndikati sivangu asi kuti vawira saka kuti vaita sei dzimara zuvanyi zuva raya radoka ndopandakachidzokera uko. Ndachidzokera ukoko ndikati asati auya nanhasi zvikanzi asati futi. Ndobva ndadzoka kuno ndobva ndachinda uko. Ndikati naiwe ngati ndetinotsvaka vana ngatimbofamba tise tindotsvaka vana pangoda togona kuwanawo kwamheno kana kumirwa. Baba wacho wabva wazotosvikawo. Ndikati shamwari motobudawo makadai ndobva wakazindaona mukoma wavo vanogara pamusoro apo vaendawo. Ndakatodzokera uko ndadzokera uno vandadzoka uko. Saka pandakadzokera uko ndopandakazosangana namedhemu vavo vevana ava vakati mai tu kwamuri kutsvaka vana mazuva 1 here pamauya kuchikoro pa. Ndikati handisati. Vakati ende kumba kwemukomana wacho yeye. Ndopatakaenda kumba kwemukomana yeye. Tasvika tikati Blisa auya here zvikanzi asati.
Ndikati ko baba wako wasodzoka zvikanzi baba uchari kutosvika vanga vachangosvikawo ndobva watonzi namedhemu imimi mai tauya pamba penyu situation mainzwa iripo saka takutokukumbirai kuti tindetese kupi kupolisi nevanhu varasikirwa nevana vavo mwana wendi yatora vana vavo zvisineiwo ndobva totora majuzi avo nezambia ravo tobva tabuda baba wacho ndobva wapfekawo juzi ndobva tese ndobva tabuda tauya kuno katirega nditorera mwana wangu uyu kadiki juzi netrauzi ndikapfekedze neheti ndindokasiya kwamaiguru ndobva ndandokasiya ndatanga kufamba baba wacho ndobva wabuda vakadai namukoma wavo ndobva ndatodzikawo tikati takutoendawo kupolisi katifamba kuti ngotsvakawo ivo vana baba vacho vadzokawo kwavanga vaenda vakatosvika ndatobuda toti takutoenda kupi kupolisi nevamwe vangu vanga vasisinawo vana saka takati tichisvikawo pamusoro uku saidhi rekukuzasuku tasvika ipapo pamupamba tatatondodzirawo patakushopu tikati atashawo vanawo bva makuseni saka izvizvi takutoisawo nyaya yechikupi kupolisi takutoendesa kupolisi tasvika ukoko tichingoti pambambi patasvikawo pamwe pane pamba padhuzi nepamba ipapo ndo pane rodhi tasvika ipapo baba vacho ndo vanga vari kumberi vemwana uyu isati tiri kumashure baba vacho ndobva vakati ndaona chiblisa uyu ari apo iye ndobva apa akangoona kuti baba vacho avo ndobva atese ndobva atisa vanhu pavakati uyo mudzingirire tumubati vandobva vakamudzinga ndobva vamubata vamubata paya vandobva vakazomuti uya kuno ndobva tazomubvunza kuti ko vana vavo vasiya kupi ndobva akatsanangura ndaenda nawo kuhaifiridzi ndaendayo kuhaifiridzi ndazovasira vamwe baba vachitamba vana vakanzi vamboonekwa kuhaifiridzi ukoko masikati kuma1 dzemasikati asati zosi kuti vana vazoenda nekupi anga akudaro njeri ndiye iye mwana yeye tikamubvunza kuti kuwewo zvawauya kuno vana wavatorawo vasiya kupi akati inini vana ndavasiya vari kuhaifiridzi iwo wauya sei uchisiya vana iwo waenda nazvikanzi ipapo hana kuzombopa pinduro akazopindura kuti vana ndazovasirawo kune vamwe azotanga arohwa asi pese apa anga asingatauri ndo pandinoziva kugumira kuhaifiridzi ari kuti vakafamba nei kubva kuno nokuti kune mufambo wakakura iye achitsanangura akati inini hanambototi ipapo handambopanzwa achipindura kuti takafamba nekuti vana vanotsanangura kuti hanzi isusu takafamba netsoka akazongokumbirawo mota hani taitokurosa marodhi nevana ndichitokurosa ndakavabata murodhi vari vangani vari 4 alright takirosa taitokurosa nevana zvakanaka handakazongokumbirawo mota kamota kachena meo ndikakarika upoitira kari kachi tatatoyambukawo nevana tichitosvika tasvika kwataita sei baba ava iye achitsanangura aiti vava vari ani wake iye anamboti hanzi anga ari vana asi kuti aitongoita kuti akazotaura kuti ndibaba hanzi vanondipa mari here ndikaenda nevana wondipa mari wondiita zvavanondiita vana ava oitawo vamwe vana zvavanovaita wozovadzosa saka vana makazovawana sei kuti tiwane vana inini ndingati vanhu vemunowo munharaunda vakazara munomo vakaisawo mapiki vachiisawo kumapiki kune vanhu kuti vedu tashawo vana vakadai vanhu ndobva vatosenderwa vanhu ndobva vatofamba wakati takutoenda kupolisi vanhu vazoendawo kupolisi mastation ese atoziviswa emapurisa kuti vana vakadai ndovaita sei vashayikwa vazoudzwawo vanhu ndopavakafamba ndobva vadzokera futi kwakuti ndokune vana ndobva vasvika vana kusina saka pavakadzoka kunoku ndobva wamboti sikatoita sei ndobva wakachizodzokera futi vachizodzokera futi ndopavakadzoka kamukomana kai ndopakachizota kuti achirega ndichikuudza ichokwadi kuti vana ava ndavasira baba vakuru vandinoita nawo madhiri saka baba vaya vachizofonerwa zvikanzi handambotora vana chichi vanzi vakutongotanga kutongorafura iye handopa akazoti imi ndarohwa kuno chibudisai vana 2 vaya vanga vakapfeka mavhesi ava ndo vangu vanga vakapfeka mavhesi vese ari 2 nemashoti ewhite vana vanda kusiyira kamusikana 1 kamukomana vakomana 3
nemusikana wani chivabudisai kuno ndaita sei ndarohwa. Saka menoti ndopa wakazofunga kuti nyaya inenge yakora muto chiregai ndichibudisawo vana ava ndingovateteresa vachiinda. Saka vana vakazongonzwa kuti vatuwa kuSouth Park kupolisi. Mhuri yeZimbabwe, nharaunda dzese dei tabatana sekubatana kwakaita mukati menzvimbo ino. Mufunge vana baba vakuru, makomrades, vatungamiri vese, utekwa-tekwa hwenzvimbo ino yese vakasumuka vakamira. Kumira pachokwadi kuti vana vange vachiwanikwa. Mufunge tikamira sezviri kuitika mukati menzvimbo ino yeAisoni. Nzvimbo dzatiri, nharaunda dzatiri hakuitike zviitiko zvakashata. Hatingafarirwe here tikaita zvakanaka. Chikuru chatinotenda vana vakadzoka. Mama, vana pavakadzoka vane pavanga vakakuvara here kana kuti pane zvavakaitwa? Ndikati kuvaona tichitanga kuvaona hapana hapo zvavanga vakaita sei. Vogara apa zvavanga vakaita. Right. Vanga vasati vabatwa. Vanga vasati hapana zvavakaita. Chero nezuro patakaenda kuchipatara hapana hapo asi kuti nzara nezvina chete. Ndo chete zvanga zvatovakuwadza wazvo. Munosiva tinopa kutenda kune yemusiki akatendera kuti vapwera ava vadzoke vari vatano, vachengetwe vari vatano. Imimi pamai vabvunza kunowo kutaura kuti kune vamwe vana vakamboendeswawo here ikoko kana kuti kune vamwe vatoriko ikoko vasiri vana 2 ava nevamwe vavo? Iye matsanangura aita tata anzi kune vamwe vandakambotora vana 5 vakanoita 5 days vasiko kuvabereki vavo, bereki vavo chitovatsvaka. Asi tatora vana ava ndakavaendesa kumba kwasekuru ivavo. Ndobva menoti zizuti vakandoitiswa zvavakaitiswawo here papa handizoziva hangu. Vana ava ndikazovadzosa papera 5 days. Zvinonzwisa tsitsi hama dzinodikanwa. Zviri kuitika mukati menyika yedu yeZimbabwe. Ndiani ari kumbobata mabasa akaipa kudai? Ndiani ari kumbotuma mwana uyu kuti aite mabasa anotyisa kudai? Mufunge kwatiri nekune Highfields kure nakure, asi vana vakafamba netsuka vakanosvika ikoko. Hama dzinodikanwa, mugoni wepo here ndasinayo, asi chikuru chatiri kukumbira, chengetai vana. Ukatoona mwana ashayikwa kwe30 minutes hana ngairove muri yeZimbabwe. Asi tichiramba tichidzokera kutenda kune utungamiri wenzvimbo ino. Rambai muinesu. Totenda.